ndadzoka wani munhu akangwara kumberengwa. Okay, nyaya ndinotaura panapa ndiye kudai so. Kana muchinzwa Geza achitaura nezve stay away, haisi nyaya yekutamba uye haisi nyaya iri fani, inyaya inyaya inotori serious. Because yanda kukudza ndechekuti 2017 ZANU-PF ndo yakatonyatsotishandisa kupinda mumastreet kuti Mugabe aende. 2017 ndo yakanotora futi zvamuri kutaura izvo muchitaura kuti Mnangagwa akaiswa naMwari pachigaro. Ada kuiswa naMwari, akaiswa nevanhu 3 vezANU-PF vakangodecide ngoona kuti munhu anofanira kuita president, vakanomutevera kunomutora akutiza kananga kuMozambique uko. You what I'm saying? Kana zvichinzi vanhu vachirwa pachirama zvigananda zvese zvakaiswa neZANU-PF, zvigananda zvakaiswa neZANU-PF, hondo yese iri kuitika muZimbabwe, kuluta mabizinesi kuri kuitwa mamainda achiitwa zvavanoda iZANU-PF. Hapana kana kodzero yemunhu wemuZimbabwe wakaisa ruoko kana kuisa muono kana kutenderana nezvakanga zvichiitwa kubva panguva yekutanga kusvikira pazuva ranhasi. ZANU-PF yakanga ichikuita zvainoda. Saka kana Geza nhasi achizouya kwamuri achiti vana veZimbabwe ngatibatanei, hazvisina basa kuti uri weZANU-PF, uri weCCC kana kuti any part inenge iri muZimbabwe. Chatiri kurwa kuti tibvise huori hwakaiswa neZANU-PF pamberi pedu. That's why muchiona Chiwenga akanyarara. That's why muchiona Chiwenga akanyarara, because he knows exactly what is happening. Because even iye pakuisa kwakaita Mnangagwa kumberi kwake akanga achifunga kuti achaleader zvine hunyanzvi zvakanaka kuleader nyika kuti iende kumberi, but ari kutoona kuti mudhara ari kutouraya nyika each and every day, ende iye achipushirwa kunze uye achitora vana vake achiso. Do you think experience inana Mnangagwa nana Chiwenga pausoja pauarmy yakanga aitombokodzeri kuti nhasi kunzwa kuchinzi mwana wa Junior Emerson Mfanauya apa muofisi yearmy commander. Zvaka azvitombofi zvakakodzera kana takuenda pamusoro pehistory yeZANU-PF yearmy huru muZimbabwe. Sei Mfanauya akaswededzwa padhuze? Kana mukangorega 2030 mukangorega chete ZANU-PF iri mukati mumaoko aMnangagwa, Mfanauya ari kunoita vice president kana kuita president. Mfanauya ndiye ari kungonopiwa chigaro. Nometa munozomubvisa henyu kana kuti wese asanenge atombopiwa nababa Nyembe Junior Emerson Mfanauya. Saka kana Geza achitaura nyaya ari kutaura iyi ndo zviri kutokonza vana Geza, masoja ese makuru, mageneral ese, vana vanda vaya vari kutoziva zviri kuitika, vari kutoziva zvese zviri kuitika. So kana muchinzi stay away, muchitanga kumhanya mumarodhi vana veZimbabwe, ngatibatanei, musamhanya mumarodhi, musasenga zvemabhasiketi, because sometimes unogona unofira zvimwe zvinhu zvausingazoti uchafira chii. Dzokera kumba unogara. Chichi tozodya chisi, zvibvunzei kuti seiko zvino izvi vana veZANU-PF, mayouth ese ZANU-PF atizi akanga achikambenda achiti Geza enda unogeza chichi, semunoti havasi kuziva zviri kuitika. Munhu wese kunatsunywa kunzi iwe pane zviri kutoitika, nyarara, iwe nyarara, pane zviri kuitika, iwe nyarara. Vakutoziva kuti tiri kungoshandiswa, pane zvigananda zviri kudya through kushandisa mayouth eZANU-PF, kushandisa manhingirikiri, maleader, kushandisa manhingirikiri, kushandisa vana veZimbabwe kuti vanzi ivo vakwanise kuluta vachiita zvavanoda. Ndizvo zvakanga zvichiita chi Mugabe abviswa. Mabusiness mangani akanga aina Mugabe, mabusiness mangani anga chingori vanhu vokwamazviwa. Vanhu vese vokumazviwa vokumusha kwaMugabe vakanga vachingoripo mwega, vachingori mucabinet yeupfumi hwenyika. Pauya Mnangagwa akuda kupushira kusaidi kwake. Zvibvunzei imimi vana vemuZimbabwe. Let's be together, let's be united. Tibvise zvigananda izvi. How many people vari kumusha kwenyuwo vari kutambudzika, vasiri kuwana upfumi hwenyika hwakainzana, asi Chiwenga achipa achipa vanhu motikari every day nema $10,000. How many people makliniki, mhuri dzenyu dziri kuenda muzvipatara zvakadii, imimi muchitendera kuti hatisi kuenda marodhi isu tozodye, akwanzi hatisi kuita stay out isu tozodye, tozoita sei. Ari kupenga Geza, ari kupenga muchipatara chauri kuenda chiri right here. Marodhi mamuri kufamba muri happy here zvamuri kuita? Mbare yakapiswa nezuro, maakupiwa zvimisika, muchipiwa zvimisika, muudzwa kuti pane mari yakati inofanira kubhadharwa each and every week. Kumba kwenyu mune mvura yakanaka here? Asi masuweji ari kungoerera ekumatapa achingoerera pese. Dzimwe dzenguva fungai vana veZimbabwe, fungai. Kana kuchinzi garai kumba muti zi
maticha ari kutotambura, mapolisa ari kutambura, masoja ari kutambura. Hapana vanhu vari free, hapana vanhu vari happy muZimbabwe. Iwe wotenda uchipiwa shuga, wotenda uchipiwa chicken licken, unofunga kuti traka rechicken licken ngauya nechingwa nemvura nemazowe zvouya zvakazara, zvichakubatira ichii kubva nhasi kunosvika 2030? Munenge muchidya here chicken licken mapisi 2 enyama makapiwa? Ndo zvamunenge muchidya? Izvozvo ndo zvega zvamunenge muchidya kubva nhasi kunosvikira rini? Okay, zvibvunzei imimi, muzvibvunze kuti chicken licken yakabuda traka richienda kugokwe kuindependence vakapiwa mari iyi, ende zvakamborwadza here munanga kugokubhadhara chicken licken traka rese kuti itai machicken licken anoenda kunopiwa vanhu kunigirigiri kuindependence? Zvinombovarwadza? Imari iyi yavakapiwa, ende mari yacho yavakapiwa yakanga ichibvepi? Imari yeyi kubva vanotengera vanhu machicken licken vachitadza kunotenga magumbezi muzvipatara kuti zvipatara zviwane magumbezi akanaka pavarwere? Asi vakatraya kunotenga chicken licken kunohodha traka rechicken licken kuti vanhu vaenda kunodyawo, asi muzvipatara muna chini? Iwoti magezi anopenga. Traka rakasengwa nemajuice nemadrink kuti rinde uko, kuenda kuCoca-Cola, kuenda mudepot kunosvika toda traka remadrinks achanomwiwa nevanhu parali. But they have failed kuti vatenge vagadzire marodi, they have failed kuti vagadzire mahospital, asi vanowana mari yekungotambisa kuti toda kuti vanhu vanosapota paindependence pazare vanhu. Iwoti magezi anopenga. Garai kudzimba kana kwanzi garai kudzimba, because you don't know what is happening now. Because next time pari kutozobuda ari masoja ndo achaenda kunodzinga vanhu murodhi kuti dzokerai mudzimba. Muzvibvunze nyaya dzese, musaona sokunge vanhu vanhu vari kutoziva mukati chamo muofisi, mukati muState House munanga gwakapanika. Vese vamuri kuona vese mamanhingirikiri akapanika, vese vakaluta goridhe, vari kutoluta vachinocherera pasi because zviri kutozoitika. Vari kuvingwa ivovo vachitorwa zvese zvavakaluta, vari kunotora mari dzese dzavakaluta, vari kutoviga pakadzika because vari kutoziva kuti situation yavapo yaipa, ende munanga gwakatovapawo warning guys, ngwarai because patoipa. Zvakaitwa Mugabe ndo zvandiri kutoitwa. Saka vigai zvinhu zvenyu zvese. Iwo uri kuti kwanzi tozodyei tozodidi. Iwo pachida kuzamogadzirwa nyika yako, future yako, iwo uri kwanzi tozodyei. Zvigananda ndo zvese zviri kuparadza nyika iwo uri kutozodyei. Beware guys. Tendai kana pane munhu akupepusa imbofunga iwo pfungwa dzenyu. Mayuth ese ZANU-PF akanyarara, iwe ndo uri kuti kwanzi tozodyei. Buda murodhi dzokera kumba. Ndatenda hangu. Ndangokupai warning.